Vadikani, mufaro wangu kusangana zvakare nemi pane rimwe zuva, pane rimwe svondo. Svondo rega rega tinouya nekanyaya kedu katinokurukura tichipanana dzidziso. Tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri, tinovimba kuti nemiwo muri kudzidza zvakawanda kubva kwatiri. Nhasi tine nyaya yedu chikurura majasi. Nyaya yedu yatinoda kukurukura pano ndeyekuti ukama hweropa haupere ukama hweropa. Asati apinda munyaya yedu yanhasi, regai ndipe kutenda kwakwaperera kune vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa iwaya masaisai ekuti tigone kukurukura nevari kure kure nevari pedo pedo. Vadikani, nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Sei tatarisa chirongwa chiripo nhasi? Tachitarisa nekuti mumashure meongororo netsvakiridzo taona kuti humhuri chaihwo hwahushoma. Kune dzimwe mhuri hwakatopera. Kwasara kamhuri kadiki diki kaye kanonzi pachirungu nuclear family, yekuti iwewe nemurume wako nevana vako ndimi mhuri. Asi isusu semhuri yevanhu vatema, semhuri yemuAfrica, semhuri yemuZimbabwe, hatidaro kuti isusu chete nevana vedu nemurume wangu nemukadzi wangu ndisu mhuri, nekuti ukama hweropa haugezwe. Ukama hwakakosha semapiritsi. Munoziva mudzimba dzedu tinogara nemapiritsi ekuti pamwe warwara, pamwe warwadziwa, asi hatianwe mazuva ese. Ngatimbotorai mapiritsi anodzivirira, anokubatsira kuti urege kunzwa kurwara, kurwadziwa, aya anowanzonzi mapain killers aya. Ndiri kungoapa semuenzaniso chete, handisi kuti ndo mapiritsi ega. Hatimboanwa mazuva ese, asi zuva raunorwadziwa, zuva rausinganzwi zvakanaka, unoatsvaga mapiritsi ako. Ndozvakaita ukama. Zvinhu zvinogona kunge zvichikufambira, zvinonzi nevana vadiki zviri kufaya. Zvinogona kunge zvichikufambira zvakanaka, zvichikunakidza, zvichiita sei, asi pane zuva rimwe chete raunofunga hama dzako, raunodemba hama dzako. Kana wakudzidemba, zvinoreva kuti wakuita sewakudzitsvaga, wakuita sewakudzikumbira, wakuita sewakudzinyengetedza, nekuti pakati apa panenge pagara pasina kudyidzana kwakanaka. Saka muchikamu chanhasi tiri kuti ngatidyidzanei zvakanaka. Ukama hwatambotarisa hwataakuita mazuva ano uye hwatiri kutora kuvatorwa kuti inini nemhuri yangu zvatokwana, handidi vamwe vanhu, inini nemhuri yangu zvatokwana. Mufunge izvozvo zvinongonakidza chete kana mese muri vapenyu. Zvinongonakidza chete kana mese muri vapenyu. Zvinongoshanda chete kana muri mese vapenyu. Asi kana nyadenga kana kuti musikavanhu aita kuda kwake, vana vanozungaira, mhuri inozungaira, nekuti ndo pavanenge vakutanga kuda kutsvaga ukama. Zvino hwekuzoita sekubatira padenga, dzimwe nguva hamuzonyatsonzwisisana zvakanaka, dzimwe nguva hamuzonyatsozivana zvakanaka, nekuti ukama hunoda kugara huripo. Kunyange musingaonane mazuva ano kune zvifoni zvekuti munogona kutumirana mameseji, munogona kufonerana kana kungozivana kuti pakati pane vanhu vekumusha kwedu, pakati pane vanhu vekumusha kwamai, nekuti pane zuva ravanokosha, pane zuva ravanokoshesesa chaizvo. Vana vedu vanombouziva here ukama ihwohwo? Hama dzedu dzakatipoteredza dziri kuziva here ukama ihwohwo? Nekuti pane rimwe zuva zvino kana tambokudza mhuri dzedu tisingadyidzani, tisingafambidzani, kana zvazosvika paye paye vamwe vashaika, vamwe vasisiko. Mwana tombotora muenzaniso kuti ada kuroorwa, vakwasha vanoti isu tinoda kuroora kunana baba, tsvaga vana baba. Zvino ndo paunotanga kuvatsvaga vana baba vaye, unoramba uchingoitwa sebhora. Ukasvika pane vanoti ndakanzwa kuti imimi ndimi baba mukuru vangu, zvonzi aiwa chiendai kune vakuru. Waenda kune vakuru vai, endai kune vadiki. Unenge wakutambwa sebhora. Kunyange uri mukomana, pamwe unoda chimwe chinhu chawauda kuita, wasaimba, wauda kuita zvinhu zvako zvakadai dai, unotambura nekutsvaga hama. Unenge wakunzi mai ava, ndiri kutsvaga mai. Nekuti kana tasvika paukama, shamwari dzedu dziya dzinogona kumira mumafaro samai, dzinogona kumira mumagraduation magraduation savana tete, panenge podiwa hweukama. Kana zvakoshesesa, ngatimboti tasangana nerufu, hakuna munhu asiriwo ukama hwako anogona kumira kuti ndamira pano saatete kana kuti ndamira pano samai. Kunozvarwa mai vako ikoko ndokwawava kunotsvaga hama, kwava kunotsvaga vana vanzvadzi yamai vako, wakunotsvaga vana sekuru vako, kunobvawo baba vako, unenge wakutsvaga ukama ihwohwo. Saka isusu tiri kuti zvakakosha kuti ukama ihwo hugare huripo, hugare huine mafuta, hugare husina kukomba, huri ukama ihwohwo. Kare kwaive netumutambo twaiitwa tudiki diki zvakaita ana dudu muduri, iye zvino hazvichaitwa kana nekuti vana vedu vakutamba magemu akasiyana siyana akadini. Asi kareko maitoti kana mukaita kamutambo kakadaro zvonzi tinoda kuti ndiani angataure vana vese vababa mudiki Jonasi, munhu ogotaura ugovadoma mumwe chete neumwe chete, kana kuti ndiani angataure vanhu vari mumba matete ngana ugoda izvozvo. Ngatizvitsvagireiwo, tinogona kuzviisa mitambo yatinogona kuisa kana pamafoni edu, vana vedu vachitamba vachinyora kuti ndiani ari uku, ndiani ari uku. Zvakakosha nekuti kare makudziro ataiitwa, kunyange musina kumbosangana, waisvikotaura kuti inini ndiri mwana waTsikirai, wotanga wabvunzwa kuti Tsikirai upi, iwe wotaura kuti a ah, mwana waMike Tsikirai, mwana waMike. Vanhu vanobva vaziva kuti o oh, kunyange tanga tisina kumbokuona, ndiwe ngana, ndiwe ngana, nokuti pamwe vanenge vachingoziva mazita chete. Zvakakosha zimhuri redu iro riya zindani kuenda ratinoti pachirungu extended family, mazuva ano haisi kunyatsobudirira nenyaya yekukara. Vanhu vakunyima, vanhu vakukara. Munhu akangofonerwa anotanga apindura zvinogodora munhu, kuti munhu ari kukufonerai kuti hallo, unzi kwakanaka here, kwakanaka here, kunogoipeiko? Tangai manzwa zvine munhu, nekuti mukagara mamutsondora anobva angotofunga kuti yohwe, ndabva ndanyara nekuti handigari fana. Kana munhu akafona, kunyange asingafone mazuva ese, mutambirei nerufaro, mambokurukura, mombokurukura, mabvunzana mutonhoro, ndopamunozogona kubvunza kuti a ah, ko vamwe wakadiko? Aiwa, a ah, inda ndatoshamisika kuti ko nhasi wafona, kwakanaka, kwazodini? Kwete kungoti munhu asati atombodini, musati matombonzwa nezwi kwakanaka here, zvaita sei here. Haasi mashoko atinobvunzana iwayo. Kana mukanzwa munhu achiti ndiri kuuya, dzimwe nguva tinonyima munhu ari kutopfuura, nonzi hatipo, ha isusu tinononoka kudzoka, kana ufanike uri musi weSondo totozouya kuma5, tinotoswera kuchechi. Heya, muripo zvenyu, kana nekuchechi kwacho hamuna kutomboenda. Pada munhu iyeye ari kuda kutopfuura, pamwe muri kutozvirambisa makomborero. Ndopamunopota muchiti pamwe munhu uya apfuura, monzi mozotengawo kashuga, mozodini. Kana ikoko kungonzwanana, ngatiregei kuita ukama hwokuti vanondipei. Ndozvaparadza ukama hwangu hwedu, ndozvaparadza ukama hwedu hwokuti ko vanondipei nhai, vanondiitirei nhai, vakambondipa chii, ndakamboendawo here kumba kwavo? Kunyange tikasaenderana kudzimba, ukama haupere. Munoziva kuti ushamwari hunogona kupera, uvakidzani hunogona kupera, pakushandirana kana mumabasa umu zvinogona kupera, asi ukama haupere. Nekuti kana muri muvakidzani, mumwe anogona kutamaka, hamusisiri vavakidzani. Kana muri shamwari, vamwe waenda uko, pamwe hamuna kunzwisisana, wapera. Asi kana ari mukoma wako, kana hanzvadzi yako, kana mai vako, kunyange mukatukana, kunyange mukasawadzana, ukabvunzwa kuti muri vangani mumba menyu, hauregi kumuverenga nekuti hamusi kufambidzana. Hauregi kuvaverenga amai vako nekuti vakakusiya uri mucheche. Hauregi kuverenga baba wako nekuti hauvazivi, unovaverenga chete. Saka tiri kuti ukama hweropa haugezwi. Regai timboona shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu kuti dzakamira sei. Pano ndina Nherera yeNyika, Nherera yeNyika TV. Hanzi makadii amai Chisamba? Ndinofara zvangu. Calista Machingura Zvirawa, mhoroi Dr Chisamba. Ndinofara zvangu, wakadii Calista? Precious Katsinya, makadii amai Chisamba? Ndinofara. Monica Nyakunika, makadini tete Manjenjenje? Aiwawo Manjenjenje vari pano, ganda revasikana. Faith Gotora, makadii mai vangu? Ndinofara mwana wangu, kana wakadiwo. Jerira Marumisa, makadii mai? Mai, makadii mai Kisamba? Tinokudai. Neni ndinokudai zvikuru. E, makadii mai Chisamba? Ndinofara chaizvo Jerira. E, tina Natsai Mhundwa, makadini beautiful amai vedu? Ah, ndinotenda, ndinofara mwanangu. Pano tina Lindiwe Shumba, makadii maKisamba? Ndinofara chaizvo. Panapa pana Norini Murambwa. Hanzi dhuve, mbizi, mavara mavara, muringa makumbo, ukaringa mutumbi unoyeverwa. Mufaro wangu kusangana nemi muzuva ranhasi. Tiriko hedu kuno kuCape Town. Ndinotenda dhuve rangu, ndinotenda, ndiri mupenyu. Ehe, ichokwadi chatiri kukurukura pano. Vamwe vari kungotaurawo kuti ichokwadi, toramba tichingokutarisai. Vamwe hatigone kubva tapedza vanhu vese, asi ndinonzwa kuti ndinoda kuti munzwe kugashirwa, munzwe kakufarirwa. Handigone maoko angu nekuti mapfupi, haasvike kwamuri kure kure, asi inzwai kuvhumbamirwa. Ndiri kuvhumbamira munhu wese. Nyaya yeukama inyaya yatinofanira kuzvinzvera, inyaya yatinofanira kuzvitarisa, nekuti munoziva kunyange takatandadzana kudai, kunyange tikadini, munhu anogona kupunzika pasi, munhu anogona kurwara. Iwewe vanhu vauinavo ndo vaunoshanda navo mazuva ese, havagone kupedza basa rese. Vanototanga kutsvaga foni yako kuti baba wavo vari kupi, mwana wavo ari kupi, murume wavo ari kupi, zvakati zviri kupi. Saka isiri kuti ukama uhu ngaurege kusuruka. Pakusanzwanana kwatinoita uku, chiiko chaicho chatakanyatsokutadzirana chatadza kuti tisunungurane? Munoziva kuti kudii? Kakuzvitutumadza ikako ndokari kupedza ukama hwedu. Mumwe munhu anenge achiti ini handitombomufonera, ini handitomboendako nokuti ndiye akazvitanga. Nhasi tiri kuti ngatiitei vanhu kwavo, ngatisandurei. Kana paine munhu wawanga usingataurane naye weukama hwako, ingovamhoresa, makadii vatete. Ivo vanosara vachitaura kuti a hamheno zvaari kuda, andimhoresa. Kutumira meseji yekuti makadii hazvina mhosva neyekure inosvitsa. Ngatimhoresanei, ngatifambidzanei, ngatidananei, ngatibatsiranei, ngatirege kungofunga tunhu. Kana musikadenga aita zvake, nyadenga aita zvaanoda, twese twatakagumbatira itwotwo kuti handitomboda nezvinhu zvangu izvi, izvo isai uko, izvo zvakadai, zvese hatitombozozviziva. Hautombozviziva kana warara kuti zviripo here kana kuti hazvipo, asi hama dzako idzodzo idzodzo idzi. Ndosaka muchiona kuti ka hama dzako pakaomarara kazhinji dzinouya. Ngatimbotaura kuti wasangana neurwere, kunyange vamwe vasina mari vanokwereta, kana foni chaiyo vanokwereta kuti vanzwe kuti urwere hwakamira sei, tanzwa kuti muri kurwara. Mukaenda kuzvipatara uko munoona hama dzimwe dziri kufamba netsoka kubva kure kure kuti vazoona hama. Saka isiri kuti ukama haugezwe, ukama ukama chete, ngatigashiranei. Ndauya zvakare nedzimwe shamwari dzedu pana pana Mai Jinda. Mai Jinda makadiko? Mai Jinda vari kuti true, hongu ichokwadi, ukama haugezwe. Lucia Gwatidzo ari kutiwo chokwadi. Privilege Mawakeni ari kuti amai makadini, inini ndinofara zvikuru. Iwewe wandiri kutaura naye nhasi ndiwe unogona kusandura mamiriro emhuri yenyu, ndiwe unogona kusandura mamiriro eukama hwenyu. Iwewe wacho uri kundinzwa kana kuti uchazondinzwa, zvinhu zvakawanda zvatiri kutadza kuita muupenyu tinomirira kuti mumwe munhu azvitange. Tinomirira kuti mumwe, zvino ukamirira kuti mumwe munhu azvitange, tinoramba tiri ana pashure. Ngatimbozvitangawo. Havasi kufambidzana, havasi kudini. Kana uchigona kungobikawo kanhu kadiki diki, uyai kuno tozodai dai dai, matodya paye, matodini. Mazuva ano kune vamwe vanoti bring and share ka, kungosimbaradza ukama. Munhu anongouya nezvinhu zvake, wauya nembambaira dzake, wauya nenzungu, wauya nezvinwiwa, wauya nechi, maita kazuva kenyu katopfuura. Vamwe vanofunga kuti kana tikaungana, panodiwa mari, panodini, zvinodhura. Aiwaka, marongero enyu eukama hwenyu, zvisingakudhurirei ndezvipi zvinokuitirai zvakanaka? Kubatsirana hakureve kuti munhu ari kupiwa mari. Kubatsirana hazvirevi kuti munhu ari kupiwa mbatya kana chikafu kana zvimwe zvinhu zvakadaro. Zano chairo, munhu anopererwa mufungi, kushaya wekubvunza, kushaya kuti izvi zvinofambiswa sei. Asi kana muchinge muripo sehama, munobvunza. Hatisi kuti vavakidzani vakaipa, hatisi kuti madzisahwira edu akaipa, hatisi kuti vatakadzidza navo kana vatinoshanda navo vakaipa, vese vakanaka. Asi nyaya iri pano nhasi ndeyekuti ngatidzokerei paukama hwedu hwekare. Ukama hwedu mufunge, kana mitupo yedu iyoyo inoera. Ndiri kuona vamwe vari kundimhoresa ipapa kuti dhuve redu vamanjenjenje, dzese ihama dzangu idzodzo idzi. Koshesai mitupo yenyu iyoyo, ukama hwenyu ihwohwo. Mutupo yakafanana. Zvidawo zvakafanana zvakadini dini, muri hama dzimwe chete. Regai ndimbotora vamwe ndichivakwazisa zvakare pachirongwa pedu pano. Pana Limrod Makanganisi, anzi makadii Mai Chisamba? Ndinofara zvangu. Rosemary Masvosve, Chiramba Kusakara, makadii henyu? Ho, ndini Chiramba Kusakara, mazvita. Ndinofara zvangu. VaChihera, Chihera fan, mama venyika, muri sei? Ha, kuchembera kwatoramba. Forever young, makadii Chishongo? Aiwa, ndinofara zvangu nokuti iyemi ndimi hama dzangu, ndiri nekuti tiri, handiti? She Rufaro Zengeya, sending love, thank you so much. Pano pana Esnath Panashe Basera, hello doc, hope you are well. I'm good, thank you. Tariro Nyika dzino, ukama haugezwe zvachose, haugezwe nekuti ndo chinonzi chidziva chepo, ndicho chinonzi muwanikwa. Hama yako unoiverenga chete kunyange usingataure nayo. Panapa pana Perpetual Peliana Chida Moyo, hi, makadi henyu tete? Sara Panyumba, hi Mai Chisamba. Felicc, muri sei mama? Ndinofara. Blaise Pascal, makadii mama? Ndinofara. Ukama igasva hunozadzikidzwa nekudya. E, hunozadzikidzwa nekudya, munozodya zvenyu asi mamboukoshesa ukama hwacho zvechokwadi. Igasva. Widows Connect, chokwadi. Judith Shailet Nevera, Judith Chagunda, vese vari kuti kwazisa. Beverly B Madamombe, very true. Shailet Nevera hanzi chokwadi, true, chokwadi. Makadii Mai Chisamba? Aiwa, inini ndinofara zvikuru chaizvo. Kana imi muchingofarawo, ndiwo mufaro wangu iwowo. Saka tasarirwa nezvinambo zvidiki diki, saka ndakuita sendinopeta ndichidzokera kumashure. Ndati chokutanga, hama hairaswe nekuti ukama haugezwe. Chinoratidza kuti haugezwe ndechekuti kana ukarwa nehanzvadzi yako, mukabvunzwa kuti muri vangani mumba menyu, unoiverenga iwe usingataure nayo, kurakidza kukosha kwayo. Asi kana shamwari usisatambe nayo, ukanzi une shamwari ngani, kana wambenge uine nhatu, unoverenga mbiri chete. Saka ndiko kusimba kweukama. Vana vedu ngavazive ukama hwedu, kunyange tichigara nyika dzakasiyana siyana. Ngavazive kuti kuZimbabwe kuna ngana, vekuno vachiziva kuti kwakati kune ngana. Kusungana isungano yeukama isingabviswe patiri, haumbofa wakagezwa. Saka kana ukakanganisirwa nehama, kana zvikaoma, sununguranai, regereranai kuitira vana mangwana, kuitira mhuri dzigorega kuzozungaira, nekuti kana vafuriri vasisipo, kana kadadiro katinoitirana aka kasisipo, vanosara vanotambudzika. Zvandambotaura zviya kuti kana tichiita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigone kupeta ka tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande, iva vatipa masaisai atanga tichitandadzana nawo. Mai Chisamba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Zvakadii kusangana zvakare pane zvimwe zvikamu svondo rinouya panguva imwe cheteyo? Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba.